kuti ishe Jesu itai kuti tiuye. And you know what is very impressive? Ndekuti Jesu vakatanga kuna Peter hawana kutanga mashoko akawanda vakataura shoko 1 vakati come. Peter wakangotanzwa kuti Jesu vati come, he jumped out of the boat. Akati imi Mwari vari kutaura kuti kudiko hapana zvamuri kuudzwa naMwari zvamusiri kuita here, hapana zvamakazwa Mwari vachikuudzai zvamutiri kungofunga here, muchida kutsvaka confirmation, muchiri kunamata nezvazvo, muda kungofunga nezvazvo. Mwari akakuudzai kutanga business, hama dzangu take action and do business. Kana Mwari vakakuudzai kuti itai chakati, torai nguva iyoyo kuti muite saizvozvo. So I want you to be intentional about doing. Mumwe munhu wakazvipira kuti ini ndoda kuva mukristu unodi unoita. Shoko raMwari rinotidza kuti kana tichinzwa tisingaiti tiri kuzvinyengedza, tiri kuzvitambisira nguva yedu. Saka let's be vakristu vari deliberate, vanosumuka saPeter. Peter wakasumuka akapinda akaita saizvozvo. Tinozonzwa kumberi kuti hanzi Peter paakasimuka akapinda musitomu yamuyamo, wakasimuka akatanga kutofamba akatombokunda, asi vakazvitarisa kuna Jesu wakazofa pakatarisa kumafungu wakazotanga kunyura. Hama dzangu, it's important that we always keep our eyes on Jesus. Nokuti kana takarisa kuna Jesu hatinyuri. Asi if you look a lot of the times what happens in our lives, ndeyekuti tinorangarira zvinhu zvinonetsa. Pfungwa dzedu dzinomhanyira kurangarira zvinhu zvatakaresva. Pfungwa dzedu dzinomhanyira kurangarira patakakoniwa. Pfungwa dzedu dzinokwanisa kurangarira nhamo dzatinadzo, nhamo dzinotinetsa, nokuti